Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda. Yes, vateereri, zvichienderana nefeedback iri kubva kwamuri neshungu dzekuda kunzwisa bhuku razvakazarurwa. Ndafunga kuti vateereri vasangomirire program chete. Alright. Ndauya nemabhuku muno mustudio vateereri. Mukoma Rhodzi, batai renyu panapa. Bhuku iri rinonzi The Great Controversy. Rinoita sekomendari inobatsira kunzwisa bhuku razvakazarurwa kubvira Jesu paaenda kudenga nekusvika paachadzoka. Rinokavha nhoroondo dzese dzimwe dzatiri kutaura tiri muno mustudio. Rinogona kuwanikwa rine makavha totichi kunzoko akasiyana manyorerwo, but iro rinongonzi The Great Controversy. The Great Controversy. Mukatsvaga bhuku iri kuAdventist Book Center kana kushamwari dzenyu vanopinda SDA Church vanogona kukuwanirai bhuku iro riri. Saka tachikumbira kuti ukagona kuita kopi yako wogona kutoitawo mamwe makopies aunopota uchipa vamwe, rinorerutsa kunzwisiswa kwebhuku razvakazarurwa. Amenoti mungawedzere muchiti kudii Pastor? Thank you Pastor. Ndingade kungowedzera kuti bhuku iri zvakare rinowanikwa mururimi rweChishona. Yes. Richinzi Hondo Huru. Saka. Hondo Huru. Right. Ya, saka tsvagai shamwari dzenyu vanoenda kuSDA Church vanogona kukubatsirai kuruwana kana kuenda kuAdventist Book Center The Great Controversy Hondo Huru. Ukaita kopi yako iwewe wobva waitawo makopies aunopa vamwe kunzwisisa zvakavanzika zvemazuva ano kunobva kwaanyore. Mwari akukomborerei pakuita ikoko. Yes Pastor. Tinoda kutenda. Yes. Hurukuro yatinayo nhasi vateereri ine musoro wenyaya unoti munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa part 2. Okay. What a man sows ndozvaanoita ripi. Ndozvaanokohwa izvozvo. Thank you Pastor. Right. Regai tibva tanoenda pavhesi redu rakatitungamirira muchikamu chapfuura, vaGalatia 6 vhesi ya7. Galatians 6 verse 7. Musanyengerwe, Mwari haasekwe, nekuti izvo zvinodzvara munhu ndizvo zvaachachekazve. Now, kudyara kuri kutaurwa panapa mufundisi. Kudyara mumabasa. Okay. Takaona part 1 kuti kune kudyara munyama. Kuti zvese zvada nyama unenge uchingozvitendera uchiita. Right, kunyangwe zvichipesana nezvinodiwa naMwari. Koita kudyara mumweya. Kuti manje wakutungamirirwa unobvunza Mwari kuti zvinofana kuitwa ndezvipi. Mwari wokupa simba kuburikidza nemweya mutsvene. Right. Worarama zvinodiwa. Exactly. Yes. Tinoda kutenda. Regai tinzwe. Saka panapa pari kunzi munhu chaanodyara, kureva kuti mararamiro anoita munhu, mabasa anenge achiitwa nemunhu ndokudyara kwacho. Zvese zvaanenge achiita izvozvo zvine mubayiro, zvine mubhadharo kumberi. Rega tinzwe pana zvakazarurwa 22 vhesi ya12. Zvakazarurwa 22 vhesi ya12. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Achapa mubayiro uyu wamunzwa kuti ndiani?
ndimwari pachavo ndo vachapa mubayiro. Kristu ndiye ari kuti ndiri kukurumidza kuuya. Saka Kristu ndiye achasikopa munhu mubayiro unoenderana nemadyarire anga akaita muupenyu uno, kana kuti zvinoenderana nemararamiro anga achiita. Right. Now toda kuti tinoverenga tiri papfungwa iyoyi kuna Luke 18 pa 29 na 30. Verse 29 na 30. Right. Luke 18 verse 29 na 30. Akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakuna munhu akasiya imba kana mukadzi kana munun'una kana vabereki kana vana nekuda kweushe hwaMwari asingazopiwe zvizhinji kuna izvozvi nenguva ino uye upenyu husingaperi nenguva inouya. Uri kuona here Gastoni kuti kukohwa kwacho kunobuda kuri nepaviri. Wasibata mundime yawaverenga kuti paupenyu huno nenguva inouya. Kurati mararamiro anoita munhu ka pane mubayiro waanotopuwa muupenyu huno tichiri kutorarama asati afa, Kristu asati adzoka, zvinotombobhadhara tichiri vapenyu. Zvine kubhadhara kwazvinoita zvozoti futi zvakanangana neupenyu husingaperi. Saka pariraita. Right. Hande mberi Matthew 22 ukaverenga verse 10 kuenda pa 13. Matthew 22 verse 10 to 13. Right. Varanda ivavo vakabudira kunze vakaunganidza vose vakawana, vakaipa nevakanaka, imba yekuwana ikazara nevagere pakudya. Zvino mambo akati achipinda kuzoona vagere pakudya, akaona munhu usina kupfeka nguo yemutambo wokuwana. Akati kwaari, shamwari, wapinda pano seiko usina nguo yemutambo wokuwana? Akanyarara. Zvino mambo akati kuvaranda, mumusungei makumbo nemaoko, mumukandirei kunze murima. Ipapo pachava nekuchema nekugeda-geda kwemeno. Na uri kuona here mumufananidzo uyu kuti vanhu vari mumaboka 2. Vakanaka nevakaipa. Uri kuona here futi kuti pamubayiro wacho vaenda mumaboka avo iyo kune vari mukati vari kudya, koita vanzi vari kunze kune kuchema vasungwa. Handiti wazviona. Saka mubayiro wacho paunenge uchiuya hauuyi wakafanana. Unotosiyana, vamwe zvichivanakira, vamwe zvisingavanakidzi, vamwe vachivaviwa nezvavari kukohwa. Handiti wapabata both patinobhadharwa pano panyika nekunouya zvese zviri mumipanda miviri iyoyo. Regera timbotora mienzaniso. Regera titange nekubhadharwa muupenyu hunohu, kutoti pane zvaunotambidzwa muupenyu hunohu. Enda kuna Job chapter 1 verse 21 na 22. Job chapter 1 verse 21. Akati, ndakabuda mumimba mamai vangu ndiri mushwi, ndichadzokerapo ndiri mushwi. Jehovha wakapa, Jehovha watora, zita raJehovha ngarikudzwe. Pazvinhu izvi zvose Jobho haana kutadza, haana kuti Mwari wakaita neupenzi. Uri kuona Jobho akaramba akatendeka munguva dzakaomarara. Vanhu vazhinji kana vapinda munguva dzakaoma ndo pavanobva pamberi paMwari, especially pakurwara, woshaya pfuma nerufu. Right. Ipapo vanhu vakawanda vanosuduruka kuzviga zvaMwari. Asi Jobho akaramba akatendeka. Chienda pachapter 42 manje yaJobho verse 10 kuenda pa12. Job 42 verse 10. Jehovha akashandura kutapwa kwaJobho nguva yaakanyengeterera shamwari dzake. Jehovha akapa Jobho zvaakanga anazvo pakutanga kaviri. Ipapo vanun'una vake vose nehanzvadzi dzake dzose nevazikani vake vose vaimuziva kare vakauya kwaari. Vakadya zvekudya mumba make, vakamudemba nokumunyaradza pamusoro pezvakaipa zvose zvakanga zvawiswa naJehovha pamusoro pake. Munhu mumwe nomumwe wakamupawo chimari, mumwe nomumwe chindori chendarama. Saizvozvo Jehovha akaropafadza kupedzisira kwaJobho kupfuura kutanga kwake. Wakanga ane makwai ane zviuru 14 nemakamera ane zviuru 6, nenzombe dzakasungwa pamajoko dzine chiuru chimwe, nemakadzi embongoro ane chiuru chimwe. Ukakombeya zvakazopiwa Jobho pekupedzisira nezvaakatanga ainazvo paaive mupfumi,
unoona kuti Mwari vakacherechedza kutendeka kwake vachibva vamuripira kakapetwa asati afa akatombowana mariwadzi. Sorry, Pastor. Pamariwadzi apa muri kutoreva here kuti unogona kutoriwadwa zviri materially. Exactly. Ndo mabudire because Job haana kungonzi wablesswa uchazoenda kudenga. Nekuti pataverenga kuna Mateo kwanzi muupenyu hunohu unopiwa zvakapetwa runezana. Wozoti muupenyu usingaperi panguva dzinotevera. Saka apa Jobho tiri kuona muenzaniso womuupenyu huno achiblesswa. Rega tinoona mumwe futi. Saka Pastor, zvinobhadhara here kutonamata? Nekuteerera Mwari kunobhadhara. Kwete kungonamata bedzi asi kuteerera Mwari. Bata Genesis 41 pavhesi 38 kuenda pa44. Genesis 41 kubva pa38 tichidzika nayo. Verse 38. Farao akati kuvaranda vake, ko tingawana munhu akafanana nouyu nomweya waMwari maari here? Farao akati kuna Josefa, Mwari zvaakaratidza izvozvi zvose, hapana munhu wakangwara wakachenjera sewe. Ndiwe uchava mubati weimba yangu. Vanhu vangu vose vacharayirwa neshoko rako. Asi pachigaro changu cheushe ndipo pandichava mukuru kwauri. Zvino Farao akati kuna Josefa, tarira ndakuita mubati panyika yeIjipita yose. Farao akabvisa chimhete chake paruoko rwake akachisa paruoko rwaJosefa. Akamufukidza nguo dzomucheka wakanakisa akamushongedza chiketani chendarama pamutsipa wake. Akamufambisa nengoro yechipiri yakanga anayo. Vakadanidzira pamberi pake vachiti, fugamai. Akamuita mubati wenyika yose yeIjipita. Farao akati kuna Josefa, ndini Farao, asi kunze kwako hapana munhu achasimudza ruoko rwake kana rutsoka rwake panyika yose yeIjipita. Chii chiri kuitika panapa? Mwari vakuripira Joseph pakutendeka kwake. Aripirwa unozati akaita sa akaramba akatsungirira pesa apa zvinhu pazvazvichioma akaramba akangomira naMwari. Pakupedzisira anoitwa vice president muEgypt. But kakusimuka kakaita mukomana uyu mambokanzwa here paerenga ane pari kunzi ngoro paya yaifamba pamberi pake mukutaura kwanhasi inenge ichiita kunge motorcade. Right. Saka yaitodeedzera kuti munhu ari kuuya nemotorcade muremekedzei. Hanzi zvapera kudaro Farao bvaenda kuna Josefa zvikanzi teerera ndini ndiri kutaura inini muridzi weIjipti. Hakuna anoti pwe iwewe ndiwe waakuita zvese. Saka kakusimudzwa chaiko. Saka pfungwa iri kubuda panapa Caston ndeyekuti kuteerera Mwari kunobhadhara kwaitwa naJoseph in this life. Tisati taakutaura zveupenyu husingaperi. Regera tinobata mumwe menzaniso mbiri ugozokometa. Inda kuna 2 Makoronike 13. Toda kuti uverenge vhesi 3 woverenga vhesi 8 to 10 woverenga vhesi 18. Vakoronike wechipiri chapter 13 verse 3. Abhija akarwa nehondo yevarwi dzaive mhare, varume vakatsaurwa vane zviuru zvine 400. Jerobhoamu akagadzira hondo kuzorwa naye, ane varume vakatsaurwa vane zviuru zvine 700. Verse 8. Zvino munoda kurwa neushe hwaMwari huri mumaoko avanakomana vaDhavhidhi. Zvamuri vanhu vazhinji, mune mhuru dzendarama dzakaitwa naJerobhoamu kuti vave vamwari venyu. Hamuna kudzinga here vaprista vaJehovha vanakomana vaAroni nevaRevhi, imi mukazvitsaurira vaprista netsika dzevanhu vedzimwe nyika. Naizvozvo ani nani anouya kuzvitsaurira Mwari ane nzombe imwe nemakondobwe 9, iye ungava muprista wavamwari vasati vari vamwari. Asi kana tiri isu Jehovha Mwari wedu hatina kumurasha. Isu tina vaprista vanoshumira Jehovha, ivo vanakomana vaAroni nevaRevhi pamabasa avo. Verse 18. Vana vaIsraeri vakamanikidzwa saizvozvo nenguva iyo. Vana vaJudha vakakunda nokuti vakavimba naJehovha Mwari wamadzibaba avo. Now uri kuona panapa pane vanhu 2 vari kurwisana. Anditi Israeri yanga yabanzuka nepakati. Yes. Kwana Israeri naJudha. Right. Abhija ari kwaJudha, rudzi rwekuzasi. Vakaramba vakabatirira pana Mwari. Asi Jerobhoamu paakaenda zasi uko naIsraeri
akanokurudzira vanhu kunamata zvifananidzo. ende hanzi akabva anoita open up akangoti chera anoda kuita muprista. Right. Ndobva adzinga vaprista vaMwari nevaRevhi. Yes. Vachibva vadzokera Jerusarema. Yes. Saka pahondo yaitika manje Jerobhoamu anouya nemasoja 800,000 achizorwisana naAbhija anechi 400,000. 1:2. Ehe. Saka anga ine hondo yakawanda ndiani? NdoKwaIsraeri ane 800,000. Then kwaJudha vari kuvimba naMwari kune 400,000 vane hafu yacho. Okay. Saka uyo ari kuvimba naMwari anoti imi mungade kurwa nesu here? Muhondo iyi ihondo yaJehovha wamakaramba. Okay. Saka siyanai nehondo yamupawide apa. Iye aine vashoma. Handiti wazvona. Saka uyo pavari kutaura uyo abva avaita ambush. Ende zveshuwa maperero aita hondo ane vashoma ahwina. Saka zvinobhadhara kuenda kusaidi kwaMwari. Kusaidi kwaMwari hakudi kuti kuite mazivano mazhinji. Chero muri vashoma muri majority. Chero uri muduko uri muhombe nekuda kwaMwari ari kusaidi kwako. Vateereri zvinobhadhara kuvimba naMwari tichimuteerera. Right. Yes. Toda kutora biedzaniso wokupedzisira tiri ipapapa. 2 Makoronike 17. Uverenge kubva pavhesi ya3 uchidzika nayo kuinda ku12. 2 Chronicles 17 vhesi ya3. Jehovha akava naJehoshafati nekuti wakafamba munzira dzokutanga kwababa wake David. Haana kunobvunza Bhaari, asi wakabvunza Mwari wababa vake, akafamba nemirayiro yake asingatevere mabasa aIsraeri. Saka Jehovha wakasimbisa ushe paruoko rwake. VaJudha vose vakaigira Jehoshafati zvipo, akava nepfuma nekukudzwa zvizhinji. Mwoyo wake ukashingairira nzira dzaJehovha, uye wakabvisawo matunhu akakwirira namatanda okunamata nawo pakati paJudha. Uye pagore rechitatu rokubata kwake ushe, wakatuma machinda ake, vana Bheni-Hairi naObhedhaya naZakaria naNatanieri naMikaya kundodzidzisa mumaguta aJudha. Uye pamwe chete navo vaRevhi, vana Shemaya naNatania naZabhadhaya naAsaeri naShemiramoti naJohanatani naAdhonija naTobhija naTobhi-Adhonija vari vaRevhi. Uye pamwe chete navo Erishama naJoharamu vaprista. Vakandodzidzisa pakati paJudha, vane bhuku yemurayiro waJehovha. Vakafamba vachipota nemaguta ose aJudha, vachidzidzisa pakati pevanhu. Ushe hwese hwenyika dzose dzakanga dzakapoteredza Judha ukavhundutswa naJehovha. Vakasarwa naJehoshafati. Vamwe vaFiristia vakavigira Jehoshafati zvipo nesivheri nemutero. VaArebhia vakamuvigira makwai namakondobwe ane zviuru 1,400 nenhongo dzembudzi dzine zviuru 1,400. Jehoshafati akazova mukuru kwazvo, akavaka pakati paJudha nhare nemaguta amatura. Right. Uri kuona Jehoshafati aita mambo kawo. Aita mambo. Chii chaanoita? Anotora makurukota ehurumende. Yes. Ovaisa mutimbo imwe chete nevafundisi. Right. Oti chifambai muchiita misangano mumaguta. Right. Muchiparidza shoko raMwari. Yaive misangano ipi pastor? Vaita marali. Vatunga ava makurukota ehurumende. Vabva vaiswa pamwe chete nevafundisi. Right. Saka vakufamba guta neguta vachiita marali. Shoko raMwari. Kuchiparidzwa shoko raMwari. Saka Mwari zvaakaita manje akachisumudza ushe hwaJehoshafati. Right. Ausimudza ndobva aita kuti dzimwe nyika dzakakomberedza dzimutye. Kumutya chaiko kuuta. Dzikatanga kuunza mutero dzisina kudaidzwa. Vachimuunzira zvipo zvemari nezvezvipfuyo. Saka zvinobhadhara. Vateereri, tiri muchidzidzo, munhu zvaanodzvara kana kuti chaunodyara ndicho chaunokohwa. Part 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rumbo.
Tinomuchikamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa part 2. Yes. Tiri kuenda nayo pastor. Hatisuda kuvhiringa. Ndauya nemabhuku angu. Alright. Okay. Vateereri, tine bhuku rinonzi The Great Controversy. Mukudzidza kwatiri kuita bhuku razvakazarurwa. Bhuku iri rinoita sekomendari inobatsira kunzwisisa nhoroondo yakaitika panyaya yekunamata kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvika paachadzoka. Rinogona kuwanikwa rine kavha dzakasiyana. Rina Pastor Rhodes rine imwe kavha, randinaro rine imwe kavha, rogona kuwanikwa mumakavha akasiyana. Rinowanikwa kuAdventist Book Center. Kana kuti munobvunza shamwari dzenyu vanopinda SDA Church vanokubatsirai kuwana bhuku iri. Tiri kukumbira kuti ukaita kopi rako wobva waitawo mamwe makopi aunopa vamwe. Tinzwisise chokwadi chemazuva ano. God bless you. Ngatipinde muchidzidzo chedu pastor. Tinoda kutenda. Zvaunodyara ndicho munhu chaanokohwa part 2. Part 2. Very good. Taona isusu kuti pakukohwa kwacho pakupohwa mubayiro unoenderana nemararamiro aita munhu. Yes pastor. Unopiwa muupenyu huno. Right. Kozoita upenyu hunotevera upenyu husingaperi. Muupenyu huno une zvaunotombo tapaona. Taona kuti ukaita zvakanaka pane Mwari ane kubhadhara kwaanoita. As it were. Ane zvaanoita kucherechedza zvakanaka zvawaita. Rega timboenda pane chimwe chikamu ko kana waita zvakashata. Alright. Tauda kuona kuti kana waita zvakashata. Hatitangire pana Genesis 3 paverse 23. Genesis 3 verse 23. Right. Naizvozvo Jehovha akamuburitsa mumunda weEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Right. NdiAdhamu. Akambosikwa zvakanaka achibva aiswa mumusha weEdheni. Right. Chikafu changa chiripo achitogara akapfeka mbiri yaMwari. Saka mushure mekutadza manje Mwari anomudzinga muEdheni. Adzingwa mumusha uya wakanaka. Chikafu akuita chokutamburira kutanga abuda ziya kuti achiwana. Zvekupfeka mbiri yaMwari yabva akupfeka matehwe. Mukanopinda muchapter 4 munondosangana navo vachitoenda kumariro. Mwana wavo afa, Abheri apondwa nemukoma wake. Saka zvese izvi zvanga zvisipo pavanga vachirarama vachiteerera Mwari. But vari kuzvikohwa nengari yekuti vatendera chitema kupinda. Exactly. Anditwazvona. Saka muupenyu huno pane zvinotokohwewa. Rega tinde pachapter 35 yaGenesis iyo. Ndaona unenge unoda kutaura. Verse ya 22. Genesis 35 verse 22. Genesis 35 verse ya 22. Zvino Israeri agere munyika iyo. Rubheni akandovata naBhia murongo wababa vake. Israeri akazvinzwa. Jacob anga aine vanakomana 12. Yes. First born yake dangwe ainzi Rubheni. Right. Saka Rubheni ndiye ari kunzi akanovata namainini mukadzi wababa. Anditozvona. Chibva waenda pachapter 49 yaGenesis verse 3 na4 unzwe zvakazoitika nekuda kwechakaipa chakaitwa naRubheni. Chaakadyara ichi. Genesis 49 verse 3 na4. Rubheni, iwe uri dangwe rangu, simba rangu nekutanga kwesimba rangu. Ukuru hwokukudzwa noukuru hwesimba. Unotutuma semvura ungave mukuru, nekuti wakakwira kuuvato hwababa vako, ukahusvibisa, wakakwira kumubhedha wangu. Uri kuverenga verse 3 na4 hatiti. Saka Rubheni ndiye anga ari dangwe. Pakuronga kwaMwari, mwana wedangwe anga ari entitled kunhaka nezvikomborero. Handitwazvona. But panapa Jacob anoti iwewe Rubheni nekuda kwezvawakaita kunopinda pabonde rangu nemudzimai wangu. Kwauri kwabviswa zvikomborero zvedangwe. Saka even kumadzinza achabva kwauri
hapana kwaanoenda, hakuna anosimuka. Ende ukatarisa zvisho kana uchiverenga munhoroondo, hakuna paunomboverenga vasukuru vaRubheni vachibudirirawo mukurarama nechituko icho chichi chakakonzereswa nezisekuru ravo nekunovata nemukadzi wababa. Saka muupenyu hunohu chakaipa chese chinoitwa nemunhu chine muripo wacho waanotosangana nawo. Kune zvimwe zvituko zvinogona kuteera dzinza zvakonzereswa nasekuru vakasiya vaita izvozvo. Pastor, matauriro amuri kuita hamusi munobva matyisidzira vanhu here? Kune dzimwe ndimaka dzinoti munhu wese akatadza, munhu akaberekwa nemukadzi akatadza, handiti? Saka hamusi kubva manosiya here pfungwa yekuti tichatokohwa hamusi kunyanya kuitsimbidzira unogona kutisikara chavateereri? Hatiri munhu anorerutsa shoko raMwari. Ishoko raMwari riri kutaura kuti muupenyu huno pane mubayiro unowanikwa nemunhu, unotokohwa chete zvawakatoita. Regera tiende pamberi unzwe pana Numbers 14. Unyatsoona kuti zvatiri kuita hakusi kutyisidzira vanhu. Verse 26 kuenda pa33. Numbers 14. Numeri 14 verse 26. Zvino Jehovha wakataura naMozisi naAroni akati, ungano iyi yakaipa icharamba ichindinyunyutira kusvikira riiniko? Ndakanzwa kunyunyuta kwevana vaIsraeri kwavanondinyunyutira nako. Uti kwavari, zvanzi naJehovha, zvirokwazvo neupenyu hwangu, sezvamakataura munzeve dzangu ndizvo zvandichakuitirai. Zvitunha zvenyu zvichawira murenje rino. Imi mose vakaverengwa nokuwanda kwenyu, vose vane makore 20 nevanopfuura, vakandinyunyutira. Zvirokwazvo imi hamungapinde munyika yandakakupikirai ndichiti ndichakugarisaimo. Asi Kerebhu mwanakomana waJefune naJoshua mwanakomana waNuni, asi vana venyu vamakati vachatapwa ndivo vandichapinza, ivo vachaziva nyika yamakaramba imi. Asi kana muri imi, zvitunha zvenyu zvichawira murenje rino. Vana venyu vachadzungaira savafudzi murenje makore 40, vachirobwa nekuda kwokupata kwenyu, kusvikira zvitunha zvenyu zvaparadzwa murenje. Uri kuona vaIsraeri nekuda kwokuramba vachingomukira Mwari, vachipopotera Mwari naMozisi. Ukaona kubva kuEgypt kunosvika kuKenani kwavaienda, pane ruti yaigona kuti in less than a year vanopinda muKenani. Handitozvona. But Mwari avaendesa neimwe nzira. Vatopa mahombe kombe vakuda kunopinda muKenani. Mwari akazoti undururani hwenyu huko, handichakutenderai kukurumidza kupinda muKenani. Ndakuita kuti mutenderere murenje 40 years. Unoziva kuti mukurarama kwedu umwe nemumwe ane makore ake akatemerwa naMwari kurarama. Saka Mwari akati hatichakamura makore enyu ekurarama. Umwe nemumwe achafa negore rake, asi hamuchapinde muKenani kusvika mese ndururani dzafa. Saka dhei rekufa harina uchinjwa. Asi kwekunofira kwacho vakafa vachitambura vari murenje. Kureva kuti Mwari pane zvimwe zvakanaka zvaanogona kusudurudza kuvanhu kana kunonotsa nekuda kwekusateerera kwatinenge tichiita mumararamiro edu. Pastor, mukadaro vateereri vedu ari uku vanenge vachinyatsokubata zvamatotaura zviri kuedza kureva kuti Mwari anogona kudhileya chimwe chinhu chakanaka muupenyu. Munhu ozochitambidzwa akuma 8 years atokura, asi zvakonzerwa neundururani hwekumashure. Exactly. Kana kutochishaya zvachese Mwari akuda kutobvisa wochikanda uko nekuda kwekuoma musoro. Saka ndoda kuti uone kuti hadzizi pfungwa dzevanhu dzatiri kutaura kastori. Ndatokunzwa zvandatozoona Pastor nemuatere ndezvekuti pakurarama kwatinoita dzimwe nyaya dzatinochema nedzatinoimba tichiti nhai Mwari kusvikira rino muchidai, manzwira andiri kuita chidzidzo chotoratidza kuti pane nyaya dzinogona kudhilewa kana kutoti hauzodzitambidzwe because kararamiro kauri kuita iye zvino kakafanana nemunhu ari kudyara zvinhu zvakaipa. Saka Mwari besides nyaya yekuti pane mubayiro pachauya Jesu, iye zvino wacho anogona kutomboita kuti zvaungofanira kuwana zvibviswe neundururani hwauri kurarama uchiita. Enda pana madzimambo ekutanga 11 uverenge verse 3 na4 nevhesi 11 na12. Madzimambo ekutanga 11 verse 3 na4. Wakanga ane vakadzi vane 800 nevakunda
vavakunda vamadzimambo nevarongo ane 300, vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake. Nekuti Soromoni wakati akwegura, vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake kuti atevere vamwe vamwari. Mwoyo wake hauna kuzova wakarurama kwazvo kuna Jehovha Mwari wake, sezvikenge zvakaita mwoyo waDhavhidhi baba vake. Vhesi 11 na12. Naizvozvo Jehovha akati kuna Soromoni, zvawaita izvozvo ukasachengeta sungano yangu nemutemo wangu wandakakurayira, zvirokwazvo ndichabvarura ushe hwako, ndihubvise kwauri, ndihupe muranda wako. Kunyange zvakadaro handingazviite pamazuva ako nekuda kwaDhavhidhi baba wako, asi ndichahubvarura ndikahubvisa paruoko rwomwanakomana wako. Soromoni unoona akatangiro kaakaita akableswa naMwari. Yes. Akapuwa uchenjeri, akapuwa pfuma, but akatadza kumaneja glori yaaive nayo. Okay. Kwakutanga kuiti sika kuwanza vakadzi. Ende vakadzi vacho aingonotora kundudzi dzakadzanzi naMwari musarore ikoko, vanokukanganisai. Ndo vakazoita kuti kunokura akatanga kunamata zvifananidzo. Okay. Saka Mwari akati zvawaita wandikuunisa Soromoni. Ndakanga ndapikira David kuti imba yako icharamba ichitonga nekusingaperi. Asi zvawaita izvo wandikuunisa, ndakubvisa ushe kumba kwaDavid. Saka ndichadimbura Israeri nepakati. Asi handichazviita hangu mumazuva ako sezvandakapika kuna David baba wako, asi kumwana wako. Zvekuti pakazotonga mwana waSoromoni Rehobhoamu, Israeri ndopainotsemuka ichiti dzimwe dzimba 2 ndo dzakasara kwaRehobhoamu dzichiita Judha. Dzimwe 10 dzikaenda kwaIsraeri dzakaenda naJerobhoamu. Ndikunzwa zvamurutaura. Pane pfungwa yandoda kuti anhu ateerere panyaya yaSoromoni ateerere. Munogara muchitibvunza, unoona kazhinji pandinobvunzwa panongonyorwa pafoni ngonzi kwainga Soromoni aive nevakadzi vakawanda. Saka zvamune muchireva paya vateereri ndoziza mune muda kuedza kuuyisa pfungwa yekuti zvakaipa here kuita vakadzi vakawanda. Bhaibheri rinotaura kuti Mwari akasika kuti munhu angova nemukadzi mumwe chete. Saka ndima dzana Soromoni manyorerwo adzakaita inonyorwa yakatambanuka, kuri kwekuti uri kufunga kuti zvinotenderwa, inobva yarebeswa kuti uone tuso yacho sezviri kutaurwa namufundisi. Saka mubvunzo wandingade kutodzosa kwamuri ndokuti aive nevakadzi vakawanda, ndizvozvo zvikazovei. Handiti mapabata ka, because dzimwe ndima dzinototi murume mumwe chete nemukadzi mumwe chete dziripo. Saka panonyorwa ndima dzana Soromoni hadzisi kunyorwa kuti itai vakadzi vakawanda, dziri kunzi chionai pukaita asarudza kuda kuita nzirai ari kutodyara ende anozokohwa. Thank you, Pastor. Saka taona kuti kune zvimwe zvinhu zvichabviswa naMwari muupenyu hwemhuri, muupenyu hwedzinza, nekuda kwekusateerera. Anokamura zvimwe zvikomborero zvaakambenge atsidzira vanhu. Reka tiende kuna 2 Samuel 12 vhesi ya9 to 11 nevhesi 14. 2 Samuel 12 vhesi ya9. Wazvidzireiko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake? Wauraya Uria muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nemunondo wavaAmoni. Naizvozvo zvino munondo haungabve paimba pako nekusingaperi, nekuti wakandizvidza ukatora mukadzi waUria muHiti kuti ave mukadzi wako. Zvanzi naJehovha, ndichakumutsira zvakaipa zvichibva mumba mako, ndichatora vakadzi vako pamberi pako ndichipa waugere naye, iye uchavata nevakadzi vako masikati machena. Vhesi 14. Kunyange zvakadaro zvawakabatsira kwazvo vavengi vaJehovha kumumhura nechinhu ichi chawaita, uyo mwana wawakaberekerwa zviro kwazvo uchafa. Ona David akachiva mukadzi womusoja wake, ndokuvata naye murume ari kuhondo, ndokumuitisa pamuviri. Aronga akutsvaga nzira dzekuvhara pamuviri apa, akaronga kuurayisa murume uyu kuhondo kwaanga ari Uria, kuti ngaaiswe paanosiyiwa ari ega, zvita kunge angofa muhondo, iye kuri kuronga kwaDhavid nakomanda. Anditwazvona. Saka Mwari akuzotuma muranda wake manje akuti kuna David, zvawakaita izvozvo wakatopinza mhepo mumusha. Anditwazvona. Kureva kuti Mwari akabva abvisa protection yake pamhuri yaDhavid. Zvikanzi chekutanga munondo hauchabve mumba mako. Iwe wakarara nemukadzi womunhu pakawanda, vako vachararwa nawo pachena. Ende ukatarisa pari kunzi munondo apa akazomukirwa chero naAbhusalomu mwanakomana wake, achimudzingirira. Anditwazvona. Iye Abhusalomu afurirwa naAhitoferi, akarara nevakadzi vababa vake pamusoro pemba, kunyadzisa kwazvinoita. Ende ukatarisa
mwanakomana wake mukuru Amunoni akarara nehanzvadzi yake mwana wokwamainini kumubhinya, ende mushocho wato wakushore mwana wake anga azvarwa naBhathishebha akanzi anofa. Zvikanzi nekuti zvawaita izvika wapa mukana kuti ndisekwe kunzi une vanhu vacho vanonamata vari kuitirei zvakadai. Saka kune zvinhu zvatinoita zvinogona kuitwa nababa zvinokoka mhepo mumhuri. Mukoma, muri mukuru kwandiri, taurai because kwaterere wedu kune vamwe vakoma vangu vatonedzi muri. Ingotaurai kuti kutora mukadzi wemunhu uri kudyara. Uri kuzvipa kudyara. Taurai mimi ndogononza amfano ari kuita sei. Ndatoiona yakaipa. Yakaipa. Ndaiona. Saka siyana ine vakadzi vevanhu. Uye mira nemudzimai wako wauinaye kumba. Siyana nevamwe avo. Zvinonokoka mhepo dzinouya. Mukamboona kuti mumisha mizhinji mhepo dzirimo dzakauya neiko meso kungorora ikoko kunonokweredza zvakawanda zvinoshungurudza mhuri. Thank you Mukoma. Regera tinzwe pana Judges 16 verse 20 to 21. Akati Samsoni vaFiristia vasvika. Ipapo Samsoni akapendenuka pahope dzake akati ndichabuda nguva ino sepane dzimwe nguva ndikazvisunungura. Asi wakanga asingazive kuti Jehovha wakanga abva kwaari. Zvino vaFiristia vakamubata vakamutumbura meso, vakaburuka naye Gaza ndokumusunga nezvisungo zvendarira akakuya mutorongo. Samsoni ainetsa kubva pauduku hwake panyaya dzemadhiresi kusvikira kudenga vazoti no chisiyai zvakadaro, regai ibatirwe kwainoita sei kwainofurira. Saka ari kumba kwechifeve ndokwaakabatwa ikoko akatushurwa maziso. But nerombo rakanaka Samsoni ukazoenda kuna vaHebheru 11 ari palist yemagamba ekutenda akazotendeuka musi wekufa, ndo musi wakazoita basa guru iwoyo. But atendeuka haana kudzoserwa maziso ake. Mwari vakamurega achifa ari bofu. Akatofa musi iwoyo. Kudenga anenge ari kwake. But panyika pano akatombobhadhara. Saka muupenyu hunohu unotobhadhara. Ukatyoka gumbo wabatwa uchiba wotemwa wotyoka gumbo, kana ukazotendeuka kuenda kuchechi chero ukaita mudhikoni, Mwari hadzorere gumbo riya. Mama kukohwa kwezvawakatombobata. Exactly. Ndozvona. Saka kune vamwe vanhu vachararama nezvavakawana nekuda kwekutadzira Mwari. Ndine mubvunzo wandinawo, maybe regai timbonzwa rumbo vateereri tozoya toenderera mberi. Ipo panyaya yamati unogona kuitwa mudhikoni. Ndine mubvunzo ipapo. Regai timbonzwa rumbo vateereri. Tiri muchidzidzo munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa part 2. Lift him up, 'tis he that bids you, let the dying look and live. To all weary, thirsting sinners, living waters will he give. And the one so meek and lowly, yet the Prince of Heaven was he. And the blind who grope in darkness, through the blood of Christ shall see. Lift him up, the risen Savior, high amid the waiting throng. Lift him up, 'tis he that speaketh, now he bids you flee from wrong. Lift him up, this precious Savior, let the multitude behold. They with willing hearts shall seek him, he will draw them to his fold. They shall gather from the wayside, hastening on with joyous feet. They shall bear the cross of Jesus and shall find salvation sweet. Lift him up, the risen Savior, high amid the waiting throng. Lift him up, 'tis he that speaketh, now he bids you flee from wrong. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa part 2. Yes. Zvidzidzo zvatiri kuita mwaka uno zviri kunyanya kutenderera pabhuku razvakazarurwa.
Saka sezvatambotaura tichitanga chirongwa, pane bhuku rinonzi The Great Controversy. Rinowanikwa futi mururimi rweshona richinzi Hondo Huru. Bhuku iri ikomendari inokavha nhoroondo yechitendero kubvira Jesu paakaenda kudenga, Jesus Ascension, kusvikira the second coming of Christ. Nhoroondo yekunamata iri pakati pese ipapapa inokavhwa nebhuku iri. Saka rinorerutsa kunzwisisa bhuku razvakazarurwa The Great Controversy kana kuti Hondo Huru. Rinogona kuwanikwa muAdventist Book Center kana kuti munotsvaga shamwari dzenyu vanopinda sangano reSeventh Day Adventist muvati tiri kutsvaga bhuku rinonzi Hondo Huru kana kuti The Great Controversy. Shungu dziripo ndedzekuti dai tagona kuti muteereri mumwe nemumwe ukaita kopi yako wobva waita mamwe makopies aunopa vamwe. Tinoda kuti bhuku iri dai razara, ratekeshera, rawanikwa nevanhu vakawanda kuti kudzidza kwedu kureruke pakuziva chokwadi chemazuva ano. The Great Controversy, Hondo Huru. Mwari ngaakukomborei patichabatana pabasa irori. Pastor, tiri muchidzidzo chatiri kuti munhu chaanodyara ndicho chaanokohwa. Ndandine mubvunzo patapedzisira last segment. Manga muchiti mimi munhu akabatwa achiita umbavha, orohwa, otemwa gumbo rotyoka, ozotendeuka, otoskuita elder kana mufundisi, anogona kutozoenda kudenga hongu, but gumbo riya anosvikira pakuzofa kana kuenda kudenga rakangotyoka, iri result yekukohwa zvaakaita. But ipapo manje, sorry pastor, imi muri kuti ndiri kurerutsa, pane kakubva mavharira vanhu kunze. Because vanhu vakawanda pavari kuuya kunyaya dzekunamata varida kutotiza maresults etunyaya twavakaita. Saka mimi kana makuti ameno kana mandidzwa zvakanaka. Ndiri kukudzwa kastori. Bata zviri kutaurwa panapa neshoko. Shoko riri kuti kana munhu achitiza kubva kunze uko, chaari kutiza ka hazvisi matuso ezvakatoitika kudhara. Zvimwe zvacho hazvichachinjiki. Asi ari kutiza dzimwe njodzi dziri mberi. Uyewo nekugadzirira upenyu husingaperi. Nekungodo kuti handichada kurarama ndichisotesa Mwari. Nekuti zvakaitika kumashure ka zvimwe zvacho zvinoparira iye, zvimwe zvigoparira mhuri. Vanga vasitoriko ndo inodzinwa kuruka mbokochena inoparira pane nhema. Unoparira nevamwe vanga vasiko. Saka chero wazotendeuka vana vanogona kusara vachigomereswa nezvawakaita kudhara. Saka munhu anofana kuingei kuchechi uya kuzoti uri kuti kubva iye zvino zvichienda mberi, ndaakuda kukorekta, ndite zviri correct. Kana ndichakohwa ndikohwe zvakanaka kubva izvino zvichienda mberi, ndo muupenyu huno plus upenyu hunozouya ndoda kunohupedza ndiina Jesu nekuraramawo ndichifadza Mwari. Exactly. It's okay. Tiri pachidzidzo munhu chaunodyara ndicho chaunokohwa part 2. Hatifambei pasi. Pane mumwe menzaniso yandingade kuti tisati tabva pachikabi chiya chatambobata icho. Chekutoti unotokohwa even zviri zvinhu zvakaipa. Pane mumwe menzaniso ukabata mabasa 5 verse 9 na 10. Acts of the Apostles 5 verse 9 na 10. Petro akati kwaari, maita seiko zvamarangana kuzvidza mweya washe? Tarira, tsoka dzavakaviga murume wako dzichiri pamukova, vachakutakurirawo kunze. Ipapo akawira pasi pakarepo patsoka dzake, akaburitsa mweya wake, majaya akapinda akamuwana afa, ndokumutakurira kunze, ndokumuviga kumurume wake. Ndianani anasafira vafa apa? Saka vanyengera. Mwari varipo vamwe vanhu vanoti uyu kawe hatingamupe chirango chidiki. Paasvika zviri nani afe kuti chechi irerukirwe kana kuti nharaunda irerukirwe. Kuna vamwe vanhu Mwari vano bata futi pana mabasa 12 pa 22 na 23. Acts of the Apostles 12 verse 22. Ipapo vanhu vakadanidzira vachiti, inzwi raMwari harizi remunhu. Pakarepo mutumwa washe akamurova nokuti wakanga asina kukudza Mwari, akadyiwa nehonya akafa. Ndiye Herod Agrippa. Kudenga vakabva vati pasvika shashaikai uyu chirega yaende kumarinda. Saka kune vamwe vanhu Mwari vaanotonyatsoona kuti havangangorangwi zvekuti vangosangana nezvinorwadza chete kana kutushuka maziso sana Samsoni kana kurasikirwa nechikafu zvakaita vana Adhamu. Uyu rega yachifa.
zvinorerutsira mhuri. Usatova dziripo dzimwe mhuri dzinotozorerukirwa baba vafa. Yatona kuti vakatozotanga kufemawo pakafa mudhara uya. Anditozvo. Nevamwe vanhu munharaunda chaimo munoita karugare kwafa umwe munhu. Musadaro because kuatereri ndo vari kutorelata nazvo izvozvo. Zvekuti munotoona kuti zvaanana hasisipo. Hazvitaurika hazvo vanhu vachiri pamariro. Hazvitaurwi pamariro hazvitaurika. Chero vapera mariro hazvitaurwi asi bhaibheri rinotaura nemazita manje. Rinozviziva kuti zvatoonani tabvisa. Alright pastor. Rega tiinde pane chimwe chikamu. Genesis 7 pa23. Genesis 7 verse 23. Zvipenyu zvose zvakanga zviri pasi pose zvakaparadzwa, zvaiti vanhu nezvipfuyo nezvinokambaira neshiri dzedenga zvakaparadzwa panyika. Noa ega akasara nezvakanga zviri muareka naye. Uri kuona inguva yemurovei. Yes. Uipi hwawanda panyika kusvika kudenga vati hazvikorekitike neshoko izvi. Okay. Rega titotanga patsvatikiriye vese asi pari kunzi Noa akasara. Kubhadharwa. Mira dzikamo. Genesis 19 pa 15 na 16. Genesis 19 verse 15 na 16. Utonga uchitsvuka vatumwa vakakurumidzisa Loti vachiti, simuka uende nemukadzi wako nevakunda vako vaviri vari pano, kuti urege kuparadzwa kana guta rorobwa. Asi vakanonoka. Varume vakabata ruoko rwake neruoko rwemukadzi wake nemaoko evakunda vake vaviri, nekuti Jehovha wakanga aine tsitsi naye. Vakamuburitsa vakamuisa kunze kweguta. Pasodoma. Unoziva pasodoma pakaitwa zvitema zvekaindi dzese. Okay. Kusvikira and iye zvinezvo vara racho ratoo mudictionary rezita reguta iri. Ukuti Sodomi. Ukanzwa pachinzi Sodomi vari kutaura hunhu hwaiitiwa nevarume vemuSodoma wokuti murume anorara neumwe murume. Saka ivo vanoti Sodomi vachitaura chiitiko, kutadza kwakaitwa nevanhu. Pamberi pacho havapatauri because Mwari akabudisa Lotika ndokuchaya maguta aya nemoto. Enda kuna Peter, verenga 2 Peter 2 unzwe pa 4 kuenda pa verse 4 to 9. 2 Peter 2 verse 4 to 9. Nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza, asi wakavakandira mutataro nokuvaisa kumakombe erima kuti vachengeterwe kutonga, akasaregawo nyika yekare, asi akaponesa Noa muparidzi wekururama pamwe chete nevamwe vanomwe, nguva yaakawisa mvura zhinji panyika yavanhu vakanga vasingadi Mwari. Akashandura maguta eSodhoma neGomora akaaita madota, akaatongera kuti aparadzwe, akaaita chive chiratidzo kunaivo vachagara vasingadi Mwari. Akasunungura Roti wakanga akarurama, wakanga afa neshungu nekuda kwemufambiro woutera wavakashata. Nekuti munhu uyu wakarurama agere pakati pavo achiona nekunzwa, wakarwadzisa mweya wake wakarurama zuva rimwe nerimwe nemabasa avo akanga asina kururama. Ishe unoziva kusunungura pamiedzo vanonamata Mwari nekuchengeta vasakarurama vave pakurobwa kusvikira pazuva rokutongwa. Urikona ndima iyi iri kuburitsa pachena manje kuti zvakaitika kuna Noa kunzvinga rufuro naLoti kunzvinga moto kwaive kubhadhara kwaMwari. Nekururama kwavo Mwari akavabhadhara. But unomboonei Noa achiri mupenyerera nhasi akazofa, koLoti vakazofa. Anditozviona. But kwenguva iyoyo saka Mwari anogona kutomboti kasitodika anondiitira zvakanaka, okunzvengesa chimwe chinhu ombokuchofa. Otokunzvengesa kana rufu chairo zvozoti pamberi apo zvozouya, but kutombonzvengeswa wabhadharwa. Pastor, pamaa muchitaura nyaya yekusodhoma yamaa muchiti zvareruka kuti Sodomi zvichitaurika kana kuzviverenga mumadictionary. Madena pfungwa dzangu pamati vanhu patinojairira kudaro hatijairire kuzoona magumo acho. Because ino vanhu vandotosangana unonzwa ita haiwa zvaitovako kana mubhaibheri zvaiveko. Saka inobva yaita kunge vachitaura zvechingochani. Vanenge vaitaura zvechingochani nokuti kana mubhaibheri zvaitovamo zvakabvira kare izvi haisi nyaya. Pavasingazotauri ndepekuti moto apa
zvaiveko apa waiveko futi moto, saka ngavaende pamberi vanoti nemubayiro wacho waigoveko asi uriko futi nanhasi havazosviki. Ndopandinoona kunge pane kakurivara, saka kanosiya vanhu vachiramba vachiita tsika inosotesa Mwari, zvoita kunge zvinonzi kuvako kwazvaive kuita kunge zvinonzi Mwari is fine with that. Actually Satan ari good ipapo, anokuvhara rimwe ziso, anovhura chokwadi chidimbu chacho, anongokuvhurira pesodhomi asingavhure pemoto. Saka musatsunge kuita zvinhu zvinosotesa Mwari, kunyanya mazera echidiki. Nyaya iyi yatinoti sodhomi mukuiverenga mubhaibheri yaiveko, zvikazodii ikadzipurwa nemoto. Saka iri kubva yanzi iexample yezvichangoita Mwari. Ngatifambe pasi. Indapana yevaHebrew 11 verse 5. Hebrews 11 verse 5. Nokutenda Enoki wakatorwa kuti arege kuona rufu, akasaonekwa nekuti Mwari wakanga amutora. Nekuti asati atorwa wakapupurirwa kuti wakanga achifadza Mwari. Enoki akafamba zvakanaka kusvika kudenga, vati uyu ngaarege kumirira kuguma kwenyika, chimutora yawe ndobva aenda kudenga. Anzi haana kufa. Vese vaipupura kuti munhu waMwari. Kudenga vakapupura, panyika vakapupura. Enda kuna 2 Kings 2 verse 11. 2 Kings 2 verse 11. Right. Zvino vakati vachifamba vachingotaurira navo, ngoro yemoto nemabhiza emoto zvikasvika zvikavaparadzanisa ivo vaviri. Eria akakwira kudenga nechamupupuri. Umwe munhu akatorwa kuenda kudenga futi ndiElijah, akaenda kwakaenda Enoki. Right. Akatorwa haana kuona rufu, haana kufa. Anditozvona. Miraone zvinondobuda pana Numbers 12 pavhesi ya3. Numeri 12 vhesi ya3. Zvino munhu uyu Mozisi akanga ari munhu munyoro kwazvo kupfuura vanhu vose vaive panyika. Jehovha akataura pakarepo. Yanzi Mozisi aive munyoro. Mozisi utsvene hwake hwaitoonekwa nevanhu nedenga. Kuti munhu waMwari. Zvekuti dai utsvene hwaipiwa manhamba, Mozisi aingoramba ari namba 1. Airamba ari panamba 1. Anditi vazoona. But tichienda pana Deuteronomy 34 manje, mutsvene iyeyuyo pavhesi ya5 na6. Deuteronomy 34 verse 5 na 6. Ipapo Mozisi muranda waMwari akafirapo panyika yaMoabhi sezvakataurwa naJehovha. Vakamuviga pamupata panyika yaMoabhi pakatarisana neBhet Peori. Asi hapana anoziva rinda rake kusvikira nhasi. Uri kuona kuti Mozisi mutsvene uya akazofa. Kureva kuti vatsveneka. Pane mibayiro yatinopiwa Yesu, asi zvinoitika futi kuti mutsvene anofa. Saka munhu anonamata anofa. Anditozvona. Uri kuona kuti Mozisi afa, akavigwa nengirozi, hapana munhu akaona guva rake. Asi hande kuna Mateo unzwe chapter 17 unotangira pavhesi 1 uchidzika. Matthew chapter 17 verse 1 to 4. Mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petro naJakobho naJohani munin'ina wake, akaenda navo mugomo refu vari voga. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Pakarepo Mozisi naEria vakaonekwa naye vachitaurirana naye. Zvino Petro akapindura akati kuna Jesu, Ishe, zvakanaka zvatiri pano. Kana muchida ndichavaka matumba 3 pano, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEria. Mozisi akafa uya ari mutsvene, akavigwa nengirozi mugomo. Ari kuzoonekwa apa pagomo apa redungwiza, auya naElijah kuzokurudzira Jesu kuti shingai kuenda paKalvari. Anditozvona. Saka Elijah akaenda kudenga, akateera Enoki ari mupenyu. Mozisi akafa akavigwa. But sei Mozisi azouya naElijah? Ndaunzwa mubvunzo kuti tato kuNew Testament Jesu auya naElijah, vakaonekwa pagomo. Elijah auya naMozisi. Vakaonekwa pagomo vaina Jesu. Eria naMozisi. Saka mubvunzo wenyu mati kudii? Vanhu vari kuti manje, ko Mozisi anogoonekwa apa sei iye akavigwa kuMoabhu? Kudhara uko. Handiti wazviona. Now Jude verse 9 inonotipa clue. Jude verse 9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhrosi akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, akatya kumupa mhosva nemashoko okutuka,
asi wakati Ishe ngaakurayire. Paguva raMozisi Yes. riya risina kuzikamwa navanhu riya pane vanhu 2 vanosangana ipapo vachikakavadzana pamusoro pebhodhi pebhodhi yaMozisi. Umwe wacho ndiDhiabhurosi, umwe wacho ndiMikaeri. Right. Mikaeri vadzidzi veshoko vanoti ndo rimwe zita raJesu. Izita ramadunhurirwa. Kana apinda pahondo chatsvuka anonzi Mikaeri. Handiti wazviona ka? Takamboita zvidzidzo Takamboita chidzidzo chacho. Rega uone kuti Mikaeri paanorwa anorwa kuti pabude chii kuna Daniel 12 verse 1 na 2. Daniel 12 verse 1 na 2. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbowapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vevavete muguruva rapasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokukuzvidzwa kusingaperi. Mikaeri chaanorwira kuti vakafa vamuke. Kona amira ipapo panomukwa. Saka paakauya paguva raMozisi achirwisana naDhiabhurosi, Dhiabhurosi achiti uyu ndewedu ndosaka tiri kufamba panapa. Haana kuteerera Mwari paakanzi taura nedombo. Uyu Mikaeri achiti aiwa warasika pakuti akazotendeuka saka ndewekudenga. Saka varamba vachiitirana nharo. Mikaeri akazanga kuti tizvipedze Mozisi muka tobva aenda naye kudenga. Saka zvinobhadhara. Saka zvinobhadhara. Upenyu usingaperi. A quick one, Pastor, nguva dzedu dzakwana. Ndanzwa patairinga zvakazarwa 22 verse 12. Yati vanhu vachapiwa mubayiro sezvavakabata. Pane tsika yatinoita dzimwe nguva kuti kana munhu afa, tinoimba kana kunamata kuti dai mangomugadzirisa. Zvinobatsira here mirango yamataura iyi zvatinosara tichiita zviya? Mubayiro unopiwa pane zvawakaita uri pakati pevapenyu. Iwewe wacho. Kwete nekuti wanamatirwa nevasara kana kuti waimbirwa nevasara. Ipapo ngapagadzirike vateereri. Hauzopuwe mubayiro nekuda kweminamato yasara ichitwa wafa. Tinoda kutenda munhu chaanodyara ndicho chaanokohwa part 2. Pastor, ipai vanhu malinki nhamba dzekuti vaise mameseji paWhatsApp, tivape lingi rekupinda mumagrupu ekuti vawane zvimwe zvidzidzo zvekumashure. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwe dombo ndi wikende ndimwe otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira